This is our new normal. We must be vigilant. We must not rest. The virus is still with us. It has neither disappeared nor been destroyed. It lives amongst us. So please act with caution. Mungava muri pamusese makamirira kubatsirwa masangana nehama yako ichida makapesana kare kare. Regai kumbundirana, regai kukwazisana. Observe social distance pane zvose. Iyo chenjedzo ikaterera chinopona chete. Chenjedzo takapiwa suti kagamuchira, shamiro tikapiwa isu tikadzivirira. Asika uyai baba wo mutikundise, chotodiwa ndimimi wo mwari wangu. Chenjedzo yokura ramamutsa, iyo chenjedzo hama dziri kubva kunze ngativimbike, mumagwara ndaini hama ngatisatize. Ukangodaro chete unopedza hama, ukangodaro chete unouraisa hama.
kumbomira kana wokosora kosorera mungokora vika maski yako vika maski yako